So the Mafidi dynasty engineers, when you see them doing whatever which they are doing, here is the reason. Mende yava Mugabe ine kamwe kakunyara kayaiva nako. Okay. In terms yekubvuta-bvuta. Iripo inobvuta mukoma. Iri kubvuta. Ainyari. Like zvandakambotara the other time ndichiti vana va Mugabe tainetsana nawo hedu panhau yeurombe hwokudhakwa ndokumwa wawa. But dzanga dzisiri mbavha. Mukoma munhu wese akatakura senemu yevakuru vakabata nyika ino. Mabvutira avari kuita anorwadza nyika. Izvozvi pamba penyu pakangonzi pabuda gomba remaini. Marotswa okuhope kuti kuseri kwemba uku kune goridhe. Vana ivavo vanokunzira mapepa a1982 vasati vazvarwa vachiti ndo pakapegwa maini inoi. Vakutotora. Amai Mugabe ndo havo vakazenge varasika vakutorawo nemvura yepamazowe dhemu negomo vakuti gomo iri nderangu. But vaMugabe pachavo kuti uvawanire scandal yaunovati vakatora chanhengi vakazodini vakazodai vakadai. As much as ndainetsana navo kuti mudhara Chisiya uri Moses yanguva yaJoshua anditika. But in terms yekubvuta aiwa vakanga vasina appetite yegonzo. Leadership yatinayo izvozvi mukoma yese kusiya kwevashoma ine appetite yegonzo. Mukoma zvinoita gonzo rikapinda mumba mako hakuna chinosara. Rinorova sutu yako yawakapfeka imukoma, hembe yekuchechi inoruma, yoruma tambo dzinoenda kuTV, yoruma kona yetable, inoruma magumbeza yako, iwe wacho yakarara. Usati zvokurara, chingwa inorova, chibage inorova, nzungu inorova, dovi inorova, maplastiki inorova, iwe wacho wakakotsira, yobva yakuruma tsoka. Ndo appetite ine leadership yatinayo mukoma. Kugoridhe variko, kumadiamonds variko, kufuel industry variko, kucommand agriculture variko, kuconstruction yemaroads variko, kumapharmaceuticals variko, kugasi variko, vari everywhere mukoma. Pese pawaenda unoziva kuti ndepamukuru nhingi, pano pawauya ndepamukuru nhingi. So ndinovati vane appetite yegonzo. Gonzo hairumire zvinhu zvinzara renge sina nzara. Kuda kungonzwa kuti ichi chinoita sei, because kubvuta kwavari kuita mukoma hausi urombo. Kungoda mweya wekuda kuzviunganidzira, kungoti ndaanazvo. Mwari wobva vati what does it profit? So when you listen to Godfrey Tsenengamo, whatever he is saying right here, he is telling the truth. That is the character of the leadership we have right now in the nation of Zimbabwe. Vanala, they are greedy. Vane makaro, they are selfish. Everything is about themselves, not anyone else. Those are mwenezuko, they are grabbing land in the name of making Lowveld a green belt. But why can't you make a Lowveld a green belt by empowering the people of Lowveld who have been there? Why are you working to remove the people of Lowveld from their land so that they become squatters and they become farm workers? Uenda unogara mumakomboni, vanhu vanga vaifana kunge varivo vari kurima, vana vanorima, and all they need is a serious government which is going to make sure that GMB pays, DMB pays, CSC pays. Ndo zvavari kuda. They simply want a government which is functional, which will make sure that my institutions, they're also functional, my parastatals. All they want is water. But instead of giving them water, they're being given eviction. That's how greedy these people are. Unaenda unana makaa hauko, check kuti kune madisputes akaita sei ari kumatareds mosva ari involving vanhu ivava. So many disputes involving these people. Why? It's because they are greedy. It's because everything is centered around them. It's because everything is about them. Tidye tega, vamwe vese havana basa. That culture must end. That culture ndo yadestroya nyika kusvika patiri nhasi apa. Kudya wega.
They are very, very greedy. Too greedy. Where are we going as a nation? So I think it will come to a point where people will say enough is enough. I think it will come to a point where people will say zvakwana. Because for sure zvinenge zvakwana. These people, they can loot. They are looters. Senior looters. I'm telling you. So I think he defined them very well. Vane kaunhu kegonzo, vane kakarekta kegonzo, ndo tsika dzavo idzodzo. And it's high time as Zimbabweans we unite and we unite against such kind of leadership, which is too exploitative, which is exploiting others. We need to make sure that we confront their kind of leadership as it is. So ndo zvavari vanava, ndo zvazviri. So we need to have a complete overhaul of this system, because tikati taiva nechange tikaramba tine vanhu ava hapana chinhu chinochinja. Vanhu vazhinji vari kutodzidza kaunhu ikako nekatsika ikako kekuti tinodya tega, which is not nice, which is not good, which is not commendable. Imagine a nation in a functional DMB. Varimi vari kumaruwa uko, umwe nemumwe achichengeta mombe dzake 23232323 vachiisa mukaka kuDairy Marketing Board. Dairy Marketing Board ichiprocessa mikaka iyoyo ichiisa mumashelves munyika yese. Muri kuzviona, kana even vana National Foods vachiprocessa mikaka vachiisa mumashelves nyika yese vachiexporta, people making money. Imagine a country in a functional CSC, huku dzataburitsa kumusha, mbudzi dzatinadzo kumusha, nguruwe dzatinadzo kumusha, mombe dzatinadzo kumusha, hanga, magarukuni, zvichiprocesswa, zvichiiswa mumashelves, zvasara zvacho surplus ichiendeswa kune dzimwe nyika as export. Imagine kuti marural communities edu anobudirira zvakaita sei. Imagine kuti we end up having an operation yekuti vanhu vachaungane kutown uko, vanhu vari kutoungana kumamisha because ndo kunenge kuine mari, vanhu vachibenefita, a family ichibenefita. You see that a family can generate wealth. These are things which can happen because right now we can feed our animals without even using my grazing lanes zvakanyanyisa. You can use minimal grazing, then you use supplementary feeding, which will be beneficial. So imagine, guys, if we have a functional GMB, munhu ari mawiti yake, ari machibage chake, mhunga yake, ari mamapfunde yake, oenda unotengesa ikoko, vanogadzira zvikafu vachigadzira zvikafu zvichiuya, andiri kuzviona, nyika yakutodya, nyika yakutoguta. All we need is water. All we need is a functional government, is a government which is sensitive to issues, to matters, which responds to issues. But azviko, because they don't care. So let us continue to fight for church, guys, because vanava tikaramba tinavo zvazvinodhakwa.